madokachere MaBuja tauya ano nhaudzo manhoko dzozuva rochigumi mwedzi uno waNdira. Nyasi waMnangagwa waita zvinhu zvinoshamisa nokudzinga kwawagoita gurukota rawo rinoita nezvokuchengetedzwa kwenyika, Minister of State Security pachirungu, Owen Ncube. Waribe zvizhinji wagoreketa kuti wamudzingirei basa, asi wati agoita hunhu husingaringirwe kuti huitiwe nomunhu wogurukota rohurumende. Paribe zvimwe zvareketiwa kana kuti zvazikanwa nevanhu vese kuti zvii zvagoitika. Kureketa kuno dande mutande ringozere nevanhu vari kundoita kureketa makwai, asi chokwadi chaicho chozvadzingirwa munhu uyu paribe ari kuchiziva kuvanhu vese vese. Wazhinji wahwadziwa wakomana nonyaya dzokubiwa kuri kuitiwa vanhu vakapakata nevamwe vari kumasoja nemapurisa. Izvezvi zviri kutohwadza kwai mukuisi Woodlands inochengeterwa mhuka muguta reHarare yagobiwa pokare mari inoita zviuru 11 zvomari yekuAmerica. Ipapa paribe ari kuziva kuti zviri kumbonyatsodini zvokutoti hurumende yedu kudekara kwayagoita nemapurisa nevamwe vese vanoringa nezvokuita nousori wachitadza kunanzirisana nauyi kuri kutonetsa vanhu vazhinji. Ipapa taitoringira kuti peno ndo zvingangodaro zvadzingirwa Owen Ncube, asi kana zviribe kureketiwa kuti ndizvo kureva kuti zvinenge zvisizvo. Heno mabiya angu kuti zvichambotekaira sei? Rambai makachengetedzeka. Kana muchiita makutukutu omari, aiwa achengeteri kubhengi yenyu muziva kuti makachengeteka. Mureketeri wozeki Joyce Kazembe agoreketa iye kuti wari kukumbira ruregerero kuti wakatadza kunyoresa vanhu kuti wagone kuzoenda kovhota muzuva rochi26 mwedzi waKurume uri kuuya, wakareketiwa naMnangagwa. Ipapa zviri kutohwadza nokuti vanhu vese vakunyoresa kuvhota izvezvi wachakona ba kuti wagoende kovhota pari kuitiwa sarudzodzo kutsiva vanhu vakanga vabisiwa mudare reparamende. Izvi zvinotoreketa izvo kuti mabiya angu tirambe takachengetedzeka tichimhanya kuenda konyoresa kuvhota, nokuti peno waMnangagwa vanogona kundokasika pokare kureketa kuti sarudzo dzichaitiwa rini. Wazhinji wakagobva watadza kuenda konyoresa kuvhota kuti wakone kuvhota mugore ra2023. Idi tinaita kukasika. Mutemo wenyika unoreketa iwo kuti vanhu vanogona pedzi kuenda konyoresa kuvhota kuti wavhote musarudzo mazuva 2 kubva panoreketiwa kuti sarudzo dziri rini asati apfuura. Tinaita kungwarira chaiko mabiya angu. Kwaiwo kumatarotsi mhosva wakuda kuunza chirongwa chokuti wagozive vanhu vese wane mhosva dzinenge dzapinda kumatare. Wari kuitira izvi kuti wagone kuzoziva vanhu vanenge vari kupara mhosva pokare kechipiri kuti mbanani. Pachirungu kwai inonzi integrated case management system, yavari kuti iyo aiwa ikaiunziwa inochinja maseenzero ezvinhu. Ticharamba hedu takaringa kuti ndizvo chere kana kuti anenge andori manyepo. Wanoita zvoruzivo zvezvirwere nokudini wagoreketawo kuti zviri kuitiwa nehurumende yedu zviri svinuba kureketa kuno. Wagotiwo nyaya yemupfigwa wakasimba wakaisiwa nehurumende inoreketa nokutekairana pokare nozviri kuitika pasi rese. Watiwo kureketa kuno vanhu vanofanira kunge vakuchisiwa kuti vagone kuita zvavanoita, uye kuramba wachindoisiwa mupfigwa. Kwati izvo kuisiwa kwomupfigwa kuri kumisa kutekaira kwechirwere chodzihwa mupengo nokutoti vanhu vanopedzisira vakundoita zvese kuti vakone kugofamba, zvobva zvaita kuti chirwere ichi chirambe chindotekeshera. Watiwo zvakaitiwa neSouth Africa zvokusiya vanhu vachiita zvavanoita ndo zvinhu zvaakufanira kuti zvichiitiwe. Heno kuti wakuru wenyika yedu wachagozviteerera chere kana kuti panenge pari be. Tiri kufara kuti wanochengeta mhuka kugona rezvou kwai wagopuwa miriyoni romari yekuAmerica pagore nepagore kumakore akati wandei ari kuteera kubva kumaJerimani. Kwai kumaJerimani agoisa mari padiwi kuti igoita basa rokupa pasi rese vanhu vanochengeta mhuka kuti zvirambe zvichisimbisa. Aiwa tinovatenda tichivarwira manja tichiimba kuti zvichaita kuti mhuka dzirambe dzakachengetedziwa, kunyanya ana nzou nana zvipembere nevamwe waakuda kupera kuboeka kureketa kuno.
Chikwata chomutambo hockey chowanasikana wasimuka kuenda kuGhana kumutambo uriko ikweyo kubva zuva ro11 kusvikira zuva ro23 mwedzi uno. Aiwa tinovashuvira tusvinu tichindoimba kuti wanodzokawo wakabatawo chibodzi uyi kundotekairira shangu rapata sowakomana wamwe wanombodando. Mukuwadzisa kuri kuitika idi Zimbabwe zvinotorwadza unosaya kuti kohokonai tikurombewa chere chikwambo kana kuti kunoko watsoka heno paliba achikuziwa. Nyasi Senegal yagwesa pena munguva yekupedzisira chaiyo pasara masekondi mashoma kuti mutambo upere. Zvinorwadza nokuti panga paisiyo maminiti anosvika 9 chaiwo okuti kwai wanga wachimbomira kutamba mukati. Mabi yangu zvinorwadza, asi tiri kundofara kuti wakomana wanga wari kutambawo zvinoyemurika zviri nani. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Zvikoro zvomuSouth Africa kwai zviri kuvhurwa musi wechitatu, asi vamwe vari kurwadziwa kuti vamwe wapwere watoba waisiwa muzvikoro zvavanofanira kuti vaendisiwe. Ticharamba takaringa kuti vanozvipedza sei izvozvi. KuZambia kwai wambomira kuongorora vanhu wese dzihwamupengo kunze kwokutoti uri kutofanira kuti uongororwe. Ipapa kwai zviri kuitirwa izvi nonyaya yokuti vanoshira kuti vanopedzisa kwese kunhu kwavanosenzesa kuongorora vanhu kuti vanodzihwa mupengo chere kana kuti waribe. Idi zvakatooma, asi toramba tichiti dai wandoita tusvinu vanhu vaongororwe wazive pawanenge wamire. Kwai kuAustralia Djokovic kwai agosiwa anodare rodzimhosva ikweyo kuti apinde hache aende kotamba mutambo. Wazhinji watsvomwa nazvo, asi ndokuti hurumende yakangwara uku yaiziva hayo kuti yaita zvinhu zvaisingaifanire kuti iite zvinorwadza vazhinji zvokumubvumidza kuti apinde kunyange aribe kubayiwa kamushonga kodzihwa mupengo. Apa wabva wandoendawo kumatare odzimhosva wachiziva kuti anohwina nyaya yachei. Wakangwara waribe nhamo idi, zvawaida ndo zvaakundoitika zvokuti apinde kotamba mutambo. KuECOWAS kwai wagoti iwo wakuda kutoti wamise kuzhidzana kwawo noukama nezvimwe zvakawanda nokupfika mazambuko anoenda kunyika yoMali. Wati izvo vari kuda kuita izvi kuitira kuti kuisiwe sarudzo dzinoita gutsa ruzhinji. Aiwa tinozvitenda wakazvikona, aiwa tinozvitenda dai zvaramba zvichitoitika idi. Mukaatikidzwa kanyasi kuMalawi yajiwawo pokare nochibodzwa chibodzi noGuinea. Heno nyika dzodzasi kuAfrica kuti dziri kumbodini, asi toramba tichindoringira kuti ramangwana tinoitawo zviri nani. Takadaro zvedu ndini wenyu MaWarriors WeNhau, murinzike zvisvinu.